Pamashura, pamashure mwezwapera pasei, ndakamubatira mapicture agenechiko. Vachitumira na mavideos, vasina kupfeka, vasina kuita sei. Saka zvinhu izvi zvainyanya kundirwadza. Nawe. Zim Quick TV, bridging information gap. I'm sorry, Isha, the Pradar would be a movement of the Buddha of a chair. I'm sorry, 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 Ma nainoko, pakaya vakatora zvinhu zvake. Saka ndatakura vanhu ndaenda kunonzi kwachigichi. Motikari yangu yakafa parodhi. Ndanonoka kuzo. Ava vandifonera. Ini ndanotsvaga makanini. Ndopandakadzoka ndikaona foni yaane miziko foni mangu mamusinawo mari. Makanika uya bva uya bva bata bata moti. Motikari yanga isina kumbofa. Yanga yambobviswa bhatiri nevamwe vakomana. Saka bhatiri iri rakabva razvosvotoka ini ndakuzviona. Ndadzoka kumba. Ndichingosvika mumba. Adzimai vangu vanga vakarara. Ndichingopinda pachete vakabva vamuka pamubhedha. Vabva vandibata bhurugwa vandidhonzera pasi. Vakachida kuona kuti manga muri kupi. Ndobva ndati, kuyi uri ndandiri kupi? Ndandiri kupi? Motikari yanga yafa ndosaka ndanonoka kudzoka. Ndoma mataurira andakavaita. Saka ipapo. Inini mangwana zuva iroro vakarara nehembe dzavo ndanangoraravo ndine hembe dzangu vabva vandinyima sadza ndikati ano hazvina basa ndongorara zvangu mangwana kuseni 5 o'clock ndakamukira kunotakura huni nemombe ndichidzoka kuti nditore makiyi anga ari pacheya ndakaona makiyi pasisini ndikati ko makiyi angu ari kupi nhema vakati aa makiyi andakwaona masikati acho ezuva iroro vakaenda kubhindura ndikavati imi motikari yangu ine petrol shomu oi $20 yanga iri muchibhatye changu chandakakanda pamubhedha ngati oi $20 vabva vatakura vanotenga petrol mandiri ndopandakazonida kupairot ndopandakazononoka kudzoka pandakauya kuti komaki yangu ari kupi vakati handisi kuaziva kuti anga ari kupi saka pandakamuka kuseni papa nechijaketi changu chii chine $40 changa chiri pasi ndandachikanda pamubhedha ndandabata chijaketi changu chii ndione mari yamusina ndikati nhai uko mari yangu iri kupi zvikanzi handakuzviona ndikati ko makiyi handakwaona ndakaita mwedzi nesvondo ndopandakazowana mari ini ndaikanya zvidhina ndawana kamari kandakawana ndandafonera munin'ina wangu ari kuHarare vanoita zvemakiyi vabva vauya vabva vagadzira motikari motikari yabva yaramba vanga vandichaja $100 motikari yabva yaramba nekuti yaita zvokupurogiramu kwakwa abva afonera kuHarare kui abva afonera mumwe munhu anga ari kubhindura akati enda unondibatirawo basa riri kwabhamu zuva rakagadzirwa mota mota yapera kugadzirwa taakurara ndakamuti iwe tasaone mari yandaburitsa iwo motikari yako iri kuita mari iwo tasaone nguva yese yayapedza apa uri kuti mari hapana mari hapana tasaone nguva yayapedza motikari yangu yakagara handina kana mari zvichikonzereswa newe ndo wakashayisa makimba muno nokuti inini pandakasumuka pasofa ndakasiya masofa aripo ndichimhanyawo ndasiya makii pasofa
Alright, izo zvimaki ndoza kazvikuna ndoda kuda ini. Uyi. Ta. Ndoda kuzvisisa kuti mukadzika. Haona kutera sei. Uza kuzvisisa mukadzika kasi pani? Akatoenda akatakura. Nasa kuna dadi akuti kubudire pachena. Sa ipapo ndoda kuzvisisa. Mukadzi uyu. Pamashura, pamashure mwedzi wapera pasei, ndakamubatira mapicture ake nechikomo. Vachitumirana mavideos vasina kupfeka, vasina kuita sei. Saka zvinhu izvi zvainyanya kundirwadza. Nawe. Mapicture foni yacho yakashaya. But hama dzangu dzese ndakaenda nadzo kuno ndaidzitumira mapictures aya. Anawe. Andizive kuti anawe. Saka chakazoitika kuti mukadzi uyu aende kumba kwavo. Taa amanheru paipai. Akati aa ini ndine kumusha kwedu. Handingafire tisina shuga. Ndikataiwa. Ina ndingafire tisina shuga. Ndikataiwa iwewe tarisa. Wane 18 years zvichidarika kuenda kumberi. Handikufungiri. Baba. Yese yataudwa manzwe reshorisa munhu yimi kuti chii zvakubudirwa pachena imi mukadzi muchiri kumuda here kana muchibuda mukadzi munobva vati amukadzi ndiri kumuda mwamazotanga kuimba kuti ndiri kugadziriswa munoti nomunoti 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 hozi munogona kunge muri kutaura ka imi mimi musiri kuda kuti mukadzi wacho plasma oni rako nemataura rako kuti uyu mudani zvuba kuti mumwe uzoona kukanganwa kuti uyu ndinini mukadzi wangu handina kumuramba nemhaka yandipoint yakunesa kubata iyoyo ndinotanga wati kuti uri kumuda here kana tikwete hungu kwete mukadzi wangu ndomuda saka avaiutemaundakatoka munhu manera nhasi akutoi uyo ndiyani wako muninginawangumuningina wako saka nhasi manhero nomakutiza autoya maivhuru ako saka wakatinyembera ndokudakirwausina kumumba anogona kusika umbe dzakadzodzwa nomunhu saka zvakanaka kutaura chokwadi tarira mambo kai taazvibatanidza vanhu ukaza kurikuda iunyaa wakura dare iwo tsamba yako inokureverera ndakudirwa kwachena ndo tsamba yako saka nyarara i ndobva ataura uyu kuti wamubudira pachena kwati unomuda saka tauya kushirwa kubva kwauyu mauda kuti ugadziriswe iwewo ndo papi nepapi pamudzimai wangu apemo mwoyo yake ndakabata foni zvauyo mesipostom asi nakuinakuyatotaura kuti akuta mukadzi wako kumafoni aya wakabataya mufoni mameseji aya ikuinawo ndezvounoda mukadzi wako pane zvine tumbotaunyeya panoita hana umbowo wezvinobatika kana azokokorodza umbowo unoita kuti isusu otanga tisipo tibvume kuti shuwa zvakaitika takutangira pano uri kuona kuti madhara ari kukanga hausikuita but ipapo utokuita udhana onyara aiwa mukadzi wangu ndomuda asi nechinangwa chokuti paakatakura zvinhu achiuya kuno achiuya kumba kwavo kumba kwavo hanamboita 3 days 4 days akabva adzoka kwakitsi ndakaona aakufamba nevamwe vanhu vachitenga chuma saka nevamwe varume saka asi wazomisa akubatiainoi zvinowanikwa asi akuita business chimwe chii nekuda kwekuti ndakaona achifamba nevamwe varume ndakamuti kana uchida kuuya kuno unouyana naatete vako aiwaatete
Iyo zvofuta akachena semoyo kuvi murumoyo kuti akabata zvipambe zvechikoka. Akagoita ose akagoti kudii kuonekwa mukadzi wakasina kupfeka. Iwe unobvaunyarira zvokubva wosekerera ukati ndiye kudare kwamaboko tabata chikomba kai. Saka oda kuzozvitonga matongero api. I am going to go to the house. I'm going to go to the next one.